Nhasi ndakuisa pastatus. Watanga kunyepa. Ukona chi? Ndonyatsokuda zvekutodaro but pampashina ndonyatsoshaya pekutangira kuti ndikufadzisha. Ndakuona vanhu vavhiwa. Alright. So ndatokonfirma ndezvemashuwa. Manje foni yangu haina moto wakawanda still. Isa pachaja. Hatishaye plan. Unza foni yacho napa napo. Imbotanga kundibhilivha. But iwe usadaro. Ndaimbokupa unototamba na Candy Crush. Plus futi iwe ndaiwisa pawallpaper. Chingondiudza. Usauspoda. Ndataura vanhu zvakanaka kuti ndiri kukupa. Inda uchitonga ndingongoruma periods everyday. Foni yangu inogara iri muhomwe. Hauzive iro tinenge iri pai. Hasodora machipikisana nemunhu anoitwa ngebharanzi.